Right guys, pana gogo vanetsa vari kupisa mastreets esocial media. Ndinokumbura kutaura kuti boy here yavakaita iyi. Muri yeZimbabwe pane mukomana akaba mari pakambani. Mukomana uyu aba mari pakambani akabva agadzirwa akatanga kupenga. Right. Atanga kupenga mukomana uyu. Iwo gogo wakagadzira zvaizvezvi havasi kukwanisa havasi kubatika kuti varapanure. Munhu ari kurwara nenjere uyu. Kuita here ikoko. Muri yeZimbabwe nyaya iyi taifambira kwazvaitika. Vari kudawo kuroya, vari kudawo apadawo pachenesa nekupajekesa. Vari kuda kugadzira mbavha, kugadzira nyaya dzekuti vapfume, kugadzira zvakasiyana siyana kurapwa nagogo ava. Namba dzavo ndichadziisa pari pascreen. Asi mukomana uyu akaita idoing here iyoyo. Unopa sando kunani? Kuna gogo here kune mukomana uyu. Uri iwe waitonga sei nyaya iyi? Namba dzagogo ava ndichabuda pascreen nezita ravo chete. Vabate kana uri kuda kuitirwa matare akaita seayaya. Much love. Saka muri yeZimbabwe tichatanga kukurukura nemunhu iye akabirwa mari. Kaunti akabirwa zvaakabirwa nemukomana ari panapa ari kuita zvinoshamisa zvinokatyamadza. Sisi makadi sei maramba kubuda pavidhiyo? Inini basa kwangu hangu ndinorespekta basa, handifarira hangu zvokubuda pamavidhiyo. Plus basa rangu haritombonditendera zvokubuda pamasocial media. Plus ina handina dambudziko. Dambudziko rangu ripari kungoti ndakaluza basa rangu. Handiti saka vatori nemurwere ndo vandofanira kubuda chi. Sisi ndinokumbura umujekese. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti ini ndoita seunenda kuzvitutumadza but ndo basa rangu. Ini ndiri ndaiva manager pabasa rangu ini. Alright. So ndiri manager, maenvelope anongouya nongosvitswa maenvelope ewa. Ndakangosvika ndakagadzika patable muofisi mangu. Kuma around 2 kuti ndipiwa maenvelope ndakaita se ndakamashaiwa. Alright. Ndashawa maenvelope ndakaenda kumurungu ndakanotaura murungu akati kana. Ndori kuziva kune maenvelope. Wozi ini maenvelope ndaita se ndakupa. Nyaya yakanetsa vanhu vakaiswa pahearing wese vanhu vese vakaita se vakaramba kuti hatisi kutombozi ende hatina kana munhu watambona apinda muofisi imomo. Saka ini basa rakabva ratopera. In fact ndakati rakapera nenchinyepa ndakabva ndamiswa basa. Ndakabva ndanzi achimboita se chimbomira timbotanga tambotsvaga kuti maenvelope aenda kupi. Inini ndiri wandi ndakamiswa basa. Kuti ndina ndasvitswa maenvelope but vamwe vese vakakontinya kuenda kubasa. Saka ini semunhu akarwadziwa ende for sure ndakarwadziwa. Ndinonzwa hangu vanhu vachiti n'anga dzinobuda pamamedia ndedzenema ichichichichi but ini ndakangoti Mwari ameno chero zvazvaita kana mari yangu ichinyura ngaite sezvai ngainyure ndaedzawo nepandinokwanisa. Ndopandakangotora $100 yangu ndakabuda mumba ndakaenda kumatare emuno muHarare. Alright. Ndakangonobatsirwa ndakapiwa something chandakanzi ndinosiya kubasa but ndakanyatsofunga kuti kubasa ndinokusvika sei ini ndakamiswa chi basa but nangofunga kuti regai ndidzokere futi nokumbira ruregerero chi bosi ndinoudza kuti upenyu hwakatooma. Ndopandakaenda kubasa ndakasvika kuna bosi wakati hasitomboda kana kutombokuona ndichakushedza ndega. Ndopandakaona chanzi yekudonhedza chi zvandakatumwa nazvo nambuya kupi pabasa ipapo. Exactly. Alright. Mubvunzo wandinawo ndewekuti pakabiwa mari dzamakabirwa idzi pakatora nguva yakareba sei kuti muzoenda unobatsirwa? Ndakatoita mwedzi ndabirwa but semunhu aishungurudzika ndaishaya pekutangira kuti ndoita sei, ndoenda mumaprofita here, ndoita sei. Ndakatomboenda kumaprofita but hapana chakaita se chakabuda. Pandazongoti regai ndingovavarire mari iri mumba regai ndiite se ndiende patova nemwedzi ndatoshayiwa chi ndatoluza basa. Alright. Mukoma, regai timbokurukura namukoma. Mukoma, munhu ari kupenga chii chenyu? Munin'ina wangu. Zvakatanga sei? Zvakatanga achita akangotanga sort of like maiguru wake waitongo ndiudza kuti munin'ina wako hazvari kuita achanyatsozinzwisisa but ndaitoramba kuti ari kunyatsotaura nezvechi. Ndozi semunhu anenge aswera ari kubasa ka. Mukoma, munhu ari kunzi ari kuita zvinotyisawo chii chenyu? Munin'ina wangu. Chii chakaitika? Zvakatanga sei? Zvakaitika ndezvekuti kukambani kwaishanda nasisawa ndiko kwandakashedzwa namaiguru wake kunzi uyai mumboonawo kuti chii chiri kuitika pane munin'ina. Pandakasvika ikoko takabva taona kuti zveshuwa brain dzemunin'ina wangu hadzichisiri idzo dzese maziro andaidziita. Anga atochinja
ende kubva ipapa handina kuzombokwanisa kutaura naye sezvo ari panguva ino iyi zviri kutoenda zvitoita wese. Alright, makambozama kufamba here kumwewo? Sofasa kufamba kwati hapana kufamba kwatakamboita. Kufamba kwatakaita ndekutoti patiri pano panguva ino ndio kufamba kwatakwanisa kutoita zvanasi. Alright, ndiye here ari kushedzerawo? Ndiye ari mumama asi kutokwanisa kutaurika naye zviro. Muri yeZimbabwe nesuwo tatya kuenda kwaari nekuti musindo uri kuitika wakanyanya. Chimwe chanoenda kubvunza ndechekuti pano patiri pamba pani? Pamba pagogo. Oh. Ndopamba pagogo pandakayozobatsira. Alright, iwo gogo wacho namambokurukura nawo here? Tasvika gogo wachinzi wakabuda. Pane vamwe vanoshanda naso vati gogo wamuri kuda vakabuda havapo. Asi vanhu vachotaura hatitozivawo kuti vari kudzoka rini ende kuti vakaenda kupi. Ndo vakupai pekusanesa mukomana? Ndo watokumbira ivo mukoma wachona because hazvinomira musha. Alright, kuti abatsirike mukomana wayo pari kudiwa chii? Sekufungawo kwenyu sisi? Inini ndingakunyepere, inini chane ndichitoda inini ibasa rangu. Alright. Murungu chaari kuda imari yake. So muripo wagogo nechiga zvakutotaurwa naivo gogo wachitaura nehama dzani dzemunhu ari kurwara. Ndo vangatoziva kuti gogo ndo vangatoziva kuti pari kudiwa chii nechii. So saizvezvika hatina option. Imimi sisi mamboedza kuvafonera here gogo? Gogo foni yavo haisi kuita. Ya. Saka mukoma, matanho amuchatora muchibva panapa ndeyapi? Apa zvatingatongoita ndezvekuti kana pane imwe vamwe semhuri yeZimbabwe vanokwanisa kutibatsirawo. Sagogo sezvavasipo zvaizvezvi. Hamene kuti tokwanisa kuti tiendere zvanhasi. Then kana pane vamwe vanokwanisa kubatsirawo sezvazviri zvaizvezvi. But pano tokwanisa kuzodzoka zvedu kana pasina vamwe vanokwanisa kutibatsira. Alright. Ndachida kubvunza inini. Makadi yenyu, sorry izvi, makadi yenyu. Pane zvamaimboshayawo here mumba umu muchigara neumwe wenyu naba mukuru? Taitoshaya mari yakawanda tasvika pakutonetsana nemurume. Alright. Maiziva here kuti ndiye atora? Asingazive, tangonetsana nchiti pamwe ndimatora mari. Ko paari kupenga pachishedzera ari kushedzera kuti chii? Arikushedzera kuti ndakatora maemburo, ndakaba maemburo. Saka takutotyawo izvozvo ndeZimbabwe. Zvinotibatsire. Wana kuna vanhu vasikana wakawandisa. Hatisisina kana kusheni kana kusununguka hatina. Alright, sisi. Ndachikumbira kubvunza. Namba dzagogo mungakwanisawo here kuti pawo? Alright, ndinokumbira muzoti pawo tizombokurukurawo nawo. Alright, amene kana dzazoitawo inini dziri kundirambira because inini nditotoona kati waonawo gogo zvimwe kubasa ndatodi. Ndakutodzoka because murungu chaari kuda imari yake. Inini chandiri kuda ibasa rake. Saka imi mukoma hapana mari yakauya kumbe here imimi? Ayo, hapana mari yakauya. Alright. Hapana mari yakauya. Alright. Muri yeZimbabwe chikumbiro chakumbirwa namukoma wedu ndechekuti kana pane n'anga, maprofita vanogona kubatsira dambudziko rine mukomana, aiwa mapiwa mukana wekuti mubatsire, muchange muchibhadhara here? Hongu, ndinobhadhara. Alright. Tatenda.